Madumela makulu the nyaya meditation is back ngemsana muri eZimbabwe ndauya ndine nyaya yanga iswera ichiitika muzuva ranhasi yevanhu vebato reCitizen Coalition for Change but iko zvinezvi haisisiri Citizen Coalition for Change blue movement iyaya yekwa iri kulidwa iri kutungamirirwa naAmos Chibaya naGift Ostalos ava vari kufamba vachitsvaga rutsigiro kuna Love Joy Chitengu uyo aimbova meya weHarare akazorikolewa naShabangu. So panapa kuri kuda kuitwa by election yemakanzellors ikoko, so vafamba vachitsvaga rutsigiro kureva kuti vauda kupinda ari under blue movement. Apa ndo I'm sure patichazivawo kuti bato ravo reblue movement iri rinombonzi chii chaizvo nekuti apa zita rakangonzi bla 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 but harina kuzenge rabudiswa and haina kunyatsobudiswa pachena kuti yato political party yatolaunchwa here, but iko zvinezvi vatenderera mastreets vakarova blue vachitsvaga rutsigiro kuna kansela wavo Love Joy Chitengu uyo akarikolewa inoziva zvaingoitika panguva yanaShabangu iya. So apa mishuwa vada kuti adzoke, kana azodzoka ozokwanisa zvekare kuti vakunoita maskillful awo nekuti ndiye wavaida iye kuti aite meya weHarare. So apa kuti uite meya unofanira ngori kansela. So ndo nyaya muri yeZimbabwe ndanayo ndakakubatirai pachannel yenyu yenyaya vision. Kana uchinge watanga kusvika panapa iri first time yako ndakachikukumbirisawo kuti usiye walike this video. Tosangana pane zvinotevera. The Nyaya Meditation, I'm out.